I've been told we've only got 1 hour. Ndaudzwa kunzi tingori neawa rimwe chete. I've been told we only have 1 hour. Ndaudzwa kunzi tingori neawa rimwe So we're chete. going to try to get through as many questions as possible. Saka tichazama kupindura mibvunzo yakawanda nepesi patinogona. I could ask Elder Terry to pray. Tichakumbira Elder Terry vatinamaterewo. You have the mic there? Switch it on. It's not on. It's not on. Oh. Thanks then. We thank you for the Sabbath that we've enjoyed. Mwari tinokutendai nesabata And it only ratava naro. seems fitting to start this new week with revising your truths. Tichitangawo vhiki itsva iri nekudzokorodza chokwadi As we chenyu come together to chitsva. review the work of the week, Tichiuya pamwe chete kudzokorodza basa revhiki iri. we ask for your Spirit to guide our words and thoughts Tokumbirawo mweya wenyu utitungamiriro and the mazwi hearts and edu minds of the nepfungwa hearers. dzedu nemwoyo nepfungwa Bless dzevachateerera. us with your presence, we ask in Jesus' name. Tikomborereiwo neuvepo hwenyu tokunamata muzita raJesu. Amen. Carolina had 2 questions yesterday which she answered. Carolina anga ine mibvunzo miviri nezuro yaakapindura. So she's chosen not to come to the front today. Saka asarudza kusauya hake pamberi nhasi. She's just at the back. You can say hi to her. Ari kumashure So zvake. the first question is for Katia. Mubvunzo wokutanga ndewaKatia. There's a screenshot connected with it. Pane screenshot This yakabatanzwa is the nawo. question. Uyo mubvunzo uyu. Yeah. So the question is, Mubvunzo uri kuti que j'ai ensuite appliqué de manière symbolique. and the reason is because the book of Daniel is a parable. mhaka ndeyekuti bhuku raDhaniel iparable. That this concept of the eunuchs
Iyi concept yemayunaki It's not really a new concept. haisi concept itsva. However, if you don't know, Asi kana musingazivi, for the generations are explained in the Bible, mageneration echina anotsanangurwa mubhaibheri. and the one that we know the most is the one from the Ten Commandments. Yatinyanya kuziva ndo inobva kuma-10 commandments. And another one that we know Imwe yatinoziva zvakare is the one from Revelation 14 ndo imwe inobva kuna and the zvakazarurwa 14 144,000, zvakare which are ne-144,000 linked to virgin. vakalinkwa And they nemavhejins receive a crown. They are crowned. vanogamuchira korona. So that is one thing. Ndo chimwe chinhu, But the thing that we can't do asi chinhu chatisingakwanisi kuita is to take a natural concept. kutora concept iri natural. We make an application Tinoita and then application go back and do another apply it as natural again. If that makes sense. tikone kuzodzokera zvakare toiaplya zviri natural zvakare. So Make sense. I am not suggesting Saka handisi kusuggesta that we cannot have babies. kuti ngatisavai This is just nevana, a symbology angori masymbols which means anoreva that this generation kuti generation iyi is the one who would meet their God. ndiyo ichasangana namwari wavo. Now, as far as having children, Kana papa I maererano have nekuva not heard nevana, anything saying that we cannot have children. handina chandakanzwa chinotaura kuti hatigoni kuve nevana. However, in the decision to have children, Asi zvakadaro musarudzo yekuva nevana, we have to be sure that we understand the methodology we use to rear or to bring up our children. tinofanira kuve neshuwa yekuti tinonzwisisa methodology yekuti tichavakudzwa sei vana. Especially that now with the message of equality, Nyanyanyai nemeseji yekuenzana, we cannot force children, for example, to accept what we believe. hatigoni kumanikidzira vana semenzaniso kuti Nor vagamuchire can we zvatinotenda, abuse them. zvakare hatigoni kuva So it abuse. remains a personal choice, Saka inoramba iri sarudzo but it is yemunhu not umwe linked neumwe, to where we are at on the line of the 144,000. asi hazvina link nekuti tiri papi paline re-144,000. Children, they need love, Vana vanoda rudo, they need care, vanoda they need care, affection, vanodawo and they kuratidzwa need affection attention. So ne-attention. if you decide to have children, Saka iwo ukasarudza kuva nevana, you need to take all this into consideration. zvese zvinofanira kutanga wafunga And I would nezvazvo. refer as well as Carolina's presentation, Ndo refer zvakare kumapresentation aCarolina, because as parents, we face a lot of challenges. nekuti sevabereki tinotarisana nemachallenji akawandisa. And it's not as easy as it looks. Zvakare haisi nyore But sezvazvinoratidzika. if you have in your mind, Asi kana mupfungwa dzako you want to have children uchifunga iwe kuti and uda think kuva of their nevana, salvation, wofunga nezvekuponeswa kwavo, I would say think again. ndinoti funga zvakare. Because for them to reach that, Nekuti ivo kuti vasvike ipapo, you will need to show them that you are practicing what you believe. unofanira kuvaratidza kuti uri kupractisa zvauri kutenda. That's it for me for this one. Ndo zvese kwandiri. We were talking about children on our walk. That's why. Taa tichitaura nezvevana patachifamba, ndo saka. Right. Testing. Is that good? Next question, Mubvunzo unotevera, for Elder Terry. Elder Terry. So I'm going to read the entire question in English and then ask you to translate it. So we don't miss the Chaverenga flow. mubvunzo wese nechirungu ndokumbira kuti We make a muturikire. distinction between the loud cry and Sunday law as two separate events. Elder Tess has pointed out and demonstrated in our history, at least, that we see the major events of a dispensation more clearly at the Exeter waymark
as opposed to at Boston, where the message internal is still at its infancy. So the external events would have the same characteristic. Ellen G. White, despite making a distinction between the Sunday law and loud cries waymarks, puts everything external at the Sunday law, which just escalates in that Sunday law history, but ultimately there is something recognizable everyone can see where the USA speaks as a dragon to commence those series of events, which is at the Sunday law waymark. How do you interpret the speaking of the dragon and where do you see that taking place? Tinoisa musiyano pakati peloud cry nesunday law sezvinhu zviviri zvakapatsanurika. Elder Tess pavaidzidzisa vakatiratidza kuti tinogona kuona zviitiko zviri nani pawaymark reExeter than pawaymark reBoston. Let me back out. Sorry. Get there. Okay, tichadzokorodza. Tinoisa musiyano pakati peloud cry nesunday law sezviitiko zviviri maevents maviri ari separate. Elder Tess vakatinongedzera pavaitiratidza munhoroondo yedu kuti patinoona major patinoona maevents ari major mudispensation anonyatsokuonekwa pawaymark reExeter zvosiyana nepawaymark reBoston apo message yemukati inenge ichiri idiki. Saka ma-external events anenge aine ma-characteristics akafanana naiwayo. Ellen White zvakadaro aisa distinction pakati pesunday law neloud cry mawaymark iwayo. Anoisa zvinhu zvese zviri mu-external pasunday law. Izvo zvinozoescalata sunday law history. Asi ultimately pane chinhu chinozoonekera kumunhu wese apo USA yotanga kutaura sedragon, yotanga kuita What I find helpful when I get a bit bamboozled zvandinoona zvinobatsira pandinomboita is to go to the line of sekuwandirwa nezvinhu agriculture. kuenda kuline reagriculture Because it lays out principles that we can use internally and externally. nekuti rinotiwaridzira maprinciples atinogona kushandisa mukati nekunze. So, time of the end. Time of the end. Yell out what will I write next? Chicha ndichanyora chinotevera. Line of agriculture, just ploughing. Paline reagriculture pane ploughing pekutanga. And then what will you do? Then Sow a seed. Unodyara So modzi. that's our 9/11. Pa 9/11. Yes, early rain, former rain, which is going to create what? Early rain, inogadzira chii? And an ear. Blade, then ear. And we come to the latter rain. Tozoya palata rain. And what happens to the plant? Chii chinoitika kuchirimwa? It'll ripen. Chinozoibva. The full head of the ear. Close of probation, Iye harvest. yese yaizere. Then pozoita kuvharwa kwemutsa, poita harvest kana goho. So what we see during the Sunday law time period Saka zvatinoona panguva iya yesunday law should be seen prior to Sunday law. zvinofanira kunge zvaonekwa kumashure kwesunday law. When is the fruit visible? Chibereko chinoonekera Before pasi. Sunday law. Sunday law isati And then yasvika. after Sunday law, Sunday law that yapfuura. same fruit needs to ripen. Chibereko chimwe chetecho chinofanira kuibva. So whether we're talking about righteousness, Saka kuti tinogona kutaura nezverighteousness. it's raining righteousness. Kuri kunaya righteousness. The early rain's going to create fruit, Early rain ichagadzira but under the chibereko. latter rain, that
reign of righteousness will bring that to its completion. tapa latter rain imvura yanaya iyi yerighteousness ichazoibvisa So ready chibereko to ichi be harvested. chinenge charedhi kuti chigone So we know that kukoweka. there's nothing to see at 9/11 Saka tinoona kuti pa9/11 hapana chatinoona because the seed's in the ground, nekuti pane mhodzi muground, but then there's a development of growth. asi pane kudhivhelopa kunoitwa nekukura kunoitwa. So we can say Boston, Concord, Exeter, test. Saka togona kuti Boston, Concord, Exeter, then test. So whether we're talking about righteousness as a quality, Saka hazvisinei nokuti tiri kutaura nezverighteousness a quality is seequality faith and here. quality in faith and practice should be evident before Sunday law. Equality nefaith and practice zvinofanira kuve zvine umbowo And Sunday law then isati fully yasvika, ripened under the latter rain. zvozonyatsokuibva pazasi pelatter rain. But if we consider unrighteousness, Kana tichiona kusarurama, then the same principle would apply. maprinciples mamwe chetewo So anofanira the question kuapply. here is about the speaking of the dragon. Saka mubvunzo ndewekutaura kwechikara. So as an example, we have Takasemuenzaniso, identified Trump as a dragon. Trump takama-identify sechikara. We have been hearing his voice for a while. Takanzwa izwi rake Does kwenguva anybody here think he's been yakati rebei. speaking like a lamb? Pane anofunga kuti anga ari kutaura here sehwayana. His words have been very much like a dragon in all the agitation leading up to Sunday law. Mazwi ake anga akangofanana nechikara muagitation yese kusvika paSunday law. We're not going to hear anything different during the Hapana. Sunday law time period Hapana chinhu chakasiyana chatichaona munguva that we yeSunday law haven't heard before the Sunday law. chatisina kumbonzwa Sunday law isati yasvika, But it will increase asi zvichawedzera until it becomes an unrighteous loud cry. kusvikira kwava kuchema kusina kururama mukati. So we can mark the speaking of a dragon as a period Saka tinogona kumaka kutaura kwechikara seperiod and a point. kana kuti sepoint. So we know that it has been around for a while Tatoziva kuti kwakuriko kwechinguva and it will increase in intensity zvakare kunowedzera until it becomes muintensity fully ripened, kusvikira zvazonyatsokuibva and we will zvachose, the consequences of that will be reaped. mubayiro wazvo wozokohwewa. Has anybody got any further questions on that? Is that helpful? Pane ane mumwe mubvunzo here pamusoro pazvo izvi? Zvinobatsira here izvi? Curtis? Curtis? Sur YouTube. Dans l'enregistrement, il faut que ce soit là. So, must I repeat? We marked the agitation of the Sunday law before the Sunday law, Agitation yeSunday law inomakwa Sunday law isati yasvika, and that agitation is essentially the population recognizing that something's about to happen. agitation iyi vanhu vanenge vakuona kuti pane chinhu chakuda kuitika Because they can see events significant. that lead them to that conclusion. Nekuti vanoona zviitiko zvinozongovasvitsa paconclusion But that thing iyoyo. hasn't happened. Asi chinhu ichocho chinenge chisati chaitika, They see it's about to happen, vanoona kuti chakuda kuitika, and they're speaking about it. vanotanga kutaura So nezvacho. with that in mind, we also recognize that between 2021 and the Sunday law, Tinoonawo kuti pakati pa2021 neSunday law, the sixth kingdom is decreasing kingdom yechi6 iri kuderera, and the seventh kingdom is increasing, kingdom yechi7 iri kukwira, and the seventh kingdom comes into its rulership at the Sunday law. mambo wechi7 unouya pautongi hwayo muna paSunday So law. that sixth kingdom doesn't speak as a dragon.
saka kingdom yechi7 haitauri up until it's sechikara the seventh kingdom. kusvikira yava kingdom yechi7. So I'm trying to understand how we can speak about a dragon speaking before that seventh kingdom is in place. Saka ndokuzama kunzwisa kuti ko tinogoti chikara chinotanga kutaura iyo 7th kingdom isati yasvika sei. Alongside the fact that as much as we recognize Trump's role in prophecy, tiine futi imwe pfungwa yekuti nyange and tichiona perhaps we can role yatrump interchange muprofesi a king with the kingdom, kuti hongu tinogona kuchinjanisa mambo that neumambo king hwake isn't a king of that kingdom between 2021 and the Sunday law. mambo haasi mambo wekingdom iyoyo pakati pa2021 nesunday law. The king at the moment is Biden. Mambo panguva ino achiri Biden. So with all those thoughts, Nepfungwa dzese idzi I'm just wanting clarity on your position ndoda kungojekeserwawo and what you neposition answered. nezvinhu zvamapindura. Before she gives clarity, Asati vajekesa could you give clarity to your question? iwo jekesawo mubvunzo wako. So I'm questioning her answer that, I understood that. yeah, What's your question? Iwo mubvunzo wako issue? ndewekuti kudi nyaya iri when pari. does that dragon speak? Chikara ichi chinotaura You already pari. said. But you didn't like Atozvitaura that kare. answer. Asi hauna kufarira So mhindo what's your ireyo. question? Saka mubvunzo wako ndewekuti kudi How can it speak before, given the things that I noted? Okay. chinogona kutaura sei chikara ichi tichitarisawo zvinhu zvandataura izvi. I feel like I've answered that as well. Ndonzwa kunge ndazvipindurawo It's izvi been zvakare. speaking. So we've got a repetitive Chachiri pattern. kutaura. Saka tine pateni iri kudzokorodza. Boston, Concord, Exeter test. Boston, Concord, Exeter, And then what test. we repeat that. Todzokorora. What have I done? Just go to the pen symbol. Pen. Thank you. The other one's down. That one. Thank you. We have a Boston, Tine Boston, Concord, Concord, Exeter test. Exeter, What do you test. see at Boston? Chaunoona paBoston chi Minimal. Minimal. zviri minimal. But we're still listening. So Asi you tichiri say we takateerera. see external events. Sauti tinoona We ma-external also hear events. them. Tinomanzwa We've zvakare. been hearing the dragon speak. Tatiri kunzwa chikara We come to chichitaura. Sunday law, Tozosvika paSunday law. and there's really not much to see. Hapana zvakanyanya zvatinoona. We want to see something big. Toda kuona chinhu chihombe. We want a law. We want something Toda mutemo life-changing. kana chimwe chinhu chinoshandura upenyu. And it's not there. Hachipo. It's going to develop. Chichadevelop. But what develops Asi is chinodevelopa nothing that we haven't seen before. hachizi chinhu chatisina kumbobvira takaona kare. What applies for righteousness applies for unrighteousness. Zvinoaplaya kune zvakarurama zvinoaplaya kune zvisakarurama. The pad. If I can just add a bit. Ndogona kungowedzera zvishoma. I'm not trying to answer for or defend what Terry just said. Handisi kuzama kupindurira kana kudhifenda zvataurwa naTerry. If I'm wrong, just stop me straight away and I'll Eleanor. Kana ndiri wrong chingondimisai then ndongobva ndaenda kune mubvunzo waElena. It's not working? Oh, I'm good. So, if this is a Sunday law Kana iyi iri Sunday law. and this is some point before, Apa pane point ine iri kumashure. call it 21. Toidaidza chiti 2021. Did we used to do something like this? Taimboita here chinhu chine chichidzika chimwe chichikwira kudai. You got a mic? Une mic Who's here? taking it? This one here, Ichi chiri apa. if you can answer quick, just so, what did that mean? Chairevei? The fall of the sixth kingdom. Kudonha kwekingdom So- yechi6. The sixth kingdom is there Saka kingdom yechi6 iri apa and it falls. yodonha. Gradually. So the sixth kingdom is in existence. Saka Here. kingdom yechi6 ichiri kuexista apa. So he's already got the point. Mhm. Because what you said
nekuti because other zvawataura people may not have got it, vamwe vanhu vanogona kunge vasina is that you want to kuzvibata separate Trump kuti iwe uda kuseparata from the Trump seventh kingdom kubva kukingdom yechi7 because he's not the king of that kingdom. nekuti haasiri mambo weumambo ihwohwo. So if you could just take away Trump, Ukambobvisa Trump, don't get distracted by that person, chimbomira kudistractwa nemunhu when does iyeye. the seventh kingdom begin for you? Kingdom yechi7 inotanga papi At kwauri? 2021. Seventh kingdom Pa2021. begins in 2021. Kingdom yechi7 inotanga pa2021. And if you were to ask who runs that seventh kingdom, Ukabvunzwa nzi ndiani anoirana kingdom yechi7 iyi? 2021 is the agitation. 2021 ndo It agitation. tells you what the future looks like. Inokuudza kuti future inoradzika sei. King of the seventh kingdom is Mambo wekingdom yechi7 ndiani? none other than Hakuna mumwe. Trump. Has to be Ndi Trump. Trump anofanira kunge atori So when Elder Trump. Terry talks about Trump, Elder Terry paanotaura nezvaTrump, I'm not supporting what she's taught. I'm just making a point that we already know handisi kudhifenda ivo kana kusapota zvavadzidzisa, ndongota point yatinotongoziva is nechekare, correct in making that assertion. kungokorekta assertion yaunga So I waita. hope everybody can see that. Ndoimba kuti munhu wese If anozviona the izvi. seventh kingdom is rising Kana kingdom yechi7 iri before the kusumuka Sunday law, Sunday law isati yasvika, and it carries on just statically through the Sunday law, yoenderera mberi we kupinza have to be in musunday the law, seventh kingdom. tofanira kunge tatoka mu7th While kingdom, who is ruling? apo ani ari kutonga Biden, Biden, because they're the same kingdom. nekuti ndiwo umambo humwe chetewo United States, literally, vari but muunited states two zviri literal, different concepts or principles. asi maprinciples kana maconcepts maviri So we have to be akasiyana. careful about the literal and the, if I call it the figurative or the symbolic. Saka tofanira kuva careful nezviri literal nezviri figurative kana kuti nezviri symbolic. People have said Vanhu vakataura that if vachiti Trump was made king, kana Trump akagadzwa kuita mambo, not it's of any study, Ah. 3 times. If he's, can't remember what I just said. handicharanga He was made king in July. kana Trump akagadzwa umambo muna It July, destroys a prophetic model. vakati zvinodestroya You can prophetic see that model. it doesn't, Tinoona kuti hazvina because the zvazvinodestroya seventh kingdom is already here. nekuti umambo wechi7 hwatovopo. I just want to check that I haven't said anything wrong. Saka ndoda kungocheka kuti hapana chiri wrong with chandaita Elder Terry. naElder Okay, Terry. happy? Zvanzi right. Thank you, Elder Terry. Naita basa Elder Terry. Elena, Elena, sorry. So, yes, so I'm just finding. Yeah. Is the east wind a tool of God or a tool of Satan? As you described the east wind as a counterfeit of God's kingdom that Satan creates. If it were a tool of Satan, what are Satan's intentions of using said tool to punish its own army, the USA? East wind chombo chamwari here kana chaSatan. Sezvavatsanangura, East wind icounterfeit yeumambo hwaMwari inogadzirwa naSatan. Saka kana iri chombo chaSatan, my intentions aSatan ndeapi kushandisa So my chombo answer ichocho is kupanisha army God yake uses the yeUSA. third woe to punish apostate church, Mhinduro yangu ndeyekuti Mwari vanoshandisa third woe kupanisha but not church that iri God apostate. invented it or raised it up. Kwete kuti Mwari ndo vakaiinventa kana ndo vakaigadzira akaikudza. It's a false satanic religion that came out of the bottomless pit. Chitendero chemanhema Uriah chechaSatan Smith chakasungwa writes kubva that they are an mubottomless pit. instrument to scourge an Uriah apostate Smith church, anonyora kuti chombo chinopanisha kereke inenge yapumhuka. that they are a judgment upon apostate Christendom.
kuti ndivo vanojaja apostate Christendom. So the question is, why would Satan's people fight against each other? Saka mubvunzo ndewekuti ko vanhu vaSatani vanokurwisana neiko pakati pavo. Satan doesn't care if his people are fighting against each other, as long as it leads them to their destruction and keeps them away from God. He is Apollyon, the master destroyer. He has no love for his people. But it's not about Satan's plan, but it's about God's plan. God's plan is to restore his people and to save them from their enemies. And he does that by using Islam as a scourge against Rome. And vice versa, I would say. History shows that the Ottomans conquered almost all of Europe, but they were prevented by Rome from accomplishing that. Europe would look very different today under Ottoman rulership. We can see in the Middle East how it would look like. Satan just wants to be like the Most High. Isaiah 14 says that he wants to be the morning star from the east, but also sitting on the throne of God in the north. He's saying, I will be like the Most High, yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit. So he's working in two different ways in order to accomplish this. Trying to counterfeit the East, the morning star from the East, and also the North, Islam and papacy. He is seducing in different ways. Not only the people that want fake equality, like the papacy, but also those people who want pure patriarchy, like jihadist Islam. As Satan has no own plan, he copies God's plan, the plan of redemption. Therefore, he copies God's reform lines. We see that in the line of the papacy, but also in the line of Islam. Someone sent me recently a quote from Stephen Haskell, where he is juxtaposing the East that became darkened under Islam and the West that was darkened because of Christendom. The quote, if someone wants to look it up, is SSP, the Seer of Patmos, page 195, paragraph 2. He's writing that during this period, the Anonyora kuti 1260 paperiod years, the Dark 1260 Ages, years, madark the ages, smoke of Mohammedanism hit the light of the sun in the east. chihutsi chemuhammad chakarova light nezuva kueast. And the man of sin Uyo murume in the wechitema west. akarohwawo Both kuwest. brought darkness and despair. Zviviri izvi zvakaunza darkness uye despair. Mohammedanism tormented men like the sting of a scorpion, Chimuhammad chakashungurudza vanhu sezvinoruma zvichiita scorpion.
the man of sin murume held wechitema men's minds in such subjection akabata pfungwa dzevanhu nesubjection yakadaro zvekuti that they saw nothing above the exalted man on the throne. havana kuona chimwe chinhu chaiva pamusoro pemunhu In the akasimudzirwa East, pamusoro the Quran and a false prophet bore sway. kueast Quran In the and West, then false precisely prophet. the same breath dome, I don't understand the word, existed. Kuwest zviro zvakangofanana nazvo For zvaiwanikwa while ikoko there was no Quran, ipo kwakanga the word kusinawo of Quran God was suppressed shoko raMwari just rakatsikirirwa as pasi effectually zvakangofanana as naizvozvo Mohammedanism sezvaita Mohammedism substituted the sixth day of the week for the Sabbath yakasubstituta day rechi6 revhiki and kuita accepted a Sabbath. false prophet instead of Christ. Kwakugamuchira muprofita wenhema pachinhambo So the chaKristu man of sin ndo zvakafanana nemurume thought wechitema to change the law of God akafunga kushandura mutemo and waMwari attempted to change the times kwakuzama kushandura nguva which were created by the word of Jehovah, idzo dzakagadzirwa neshoko as surely raJehovha as man himself was so created. zvakangofanana nekusikwa Last kwakaitwa munhu sentence. pachezvake In sentensi the East, yekupedzisira the Quran wholly replaced the Bible. kueast Quran inoreplace bhaibheri zvachose In the West, kuwest God said, I will give power unto my two witnesses, Mwari akati ndichapa simba kuzvapupu zvangu zviviri that they shall prophesy 1,203 score days clothed in sackcloth. kuti zviprofite makore ataurwa So I zvakapfeka think we really can masaga say it is a counterfeit, another counterfeit. ndofunga kuti tinotonyatsokuionawo iri imwewo zvakare counterfeit I've got a mic. Thank you. No, I've got a mic. I just wanted to add to that answer. ndada kungowedzera pamhinduro iyoyo So it seemed to me the questioner was asking, kwandiri zvoita sekunge munhu anga achibvunza if East Wind, Islam is a tool of God kana Islam or a tool of East Wind Satan, iri chombo how do you chaMwari kana get these two chaSatani entities fighting one against the other? aya maentity maviri anozorwisanisana pachezvawo sei Islam against the USA Islam ichirwisana or neusa King of the North? kana kuti King of the North I was surprised by the question, to be honest, ndashamisika nemubvunzo because in Daniel 2, nekuti kuna Daniel 2 we have Babylon, Medo Persia, Greece, pagan Rome, papal Rome. tine Babylon, Medo Persia, Greece, pagan Rome, papal Rome Depending on how you want to make your model, modern Rome. zvichifanira kuti unoda kuita model yako sei poita modern I Rome think they're all satanic entities, ndofunga kuti nations. ese maentities aSatan kana kuti manations They're all under aSatan Satan's control. ese ari pazasi And pecontrol what are they all Satan. doing one against another? ivo pachezvavo vari kuita sei If not killing each other and, kana and trying vasiri to destroy each kutourayana other. vachizama kuparadzana The whole concept about how Satan's kingdoms war against each other is nothing new or iyo unique. pfungwa yekuti makingdom aSatani anorwisanisana pachezvavo hachisi So I chinhu want to chitsva point that out, ndada kungodongedzera izvozvo that's one point. ndo imwe pfungwa And the first question was, is the East Wind a tool of God or Satan? mubvunzo wekutanga wanga uri kuti East Wind chombo chaMwari here kana chaSatani Go back to if you go back to many studies we've done in the movement on this subject, ukadzokera kune zvidzidzo zvakawanda zvatakaita mumovement or you just panyaya go to the Old Testament, kana kuti ukangodzokera kutestamende you'll see yekare clear evidence unongoona that chapupu Babylon is used to pachena punish whom? kuti Babylon inoshandiswa kupanisha ani Not some other foreign nation, but God's church, kwete imwe foreign nation asi kereke yaMwari which is even worse than this scenario.
zvinozoita western Do you know scenario Babylon yatiri is kuona a satanic nation? It's part of the statue. unoziva kuti babylon ination iri satanic part And yestatue. so you know in that situation it's a tool of God. Saka unoziva kuti musituation iyi itool God yaMwari. claims ownership of Babylon Mwari anoclaima ownership as a yeBabylon tool in God's hand to destroy God's people. sechombo mumaoko aMwari This subject yekudestroya vanhu repeats vaMwari. over and over again through history. Isubject inoramba ichidzokorodzwa munhoroondo. What triggers the Dark Ages? Chii chinoita trigger madark ages? Infidelity or compromise of the church. Infidelity kana compromise Is yekereke. this one? Yes, Pergamos, yes. Pergamos. So these are not new concepts. Saka izvi hazvisi zvinhu zvitsva izvi. I want to turn back to Elder Terry. Laudzokera kuna Elder Terry. Third question. Mubvunzo wechitatu. You've demonstrated that in Daniel 4, 5, and 6, Daniel takes on a new role as part of the civil service. In the same breath, Daniel represents the institutions that keep the king in check. Please, could you elaborate on the relationship between Daniel's prayer, the vote, and the RNC, specifically with Daniel being an unelected bipartisan civil servant? Makatiratidza imimi kuti Daniel 4:5-6 inotora role. Daniel anotora basa rekunge ari servant. Mune kutaura kumwe chete mukati Daniel anomiririra ma-institutions anochengetedza mambo ari in check. Titsanangurire ukama huri pakati paDaniel munamato wake vote neRNC. Specifically kuti Daniel ari munhu anenge asina kusarudzwa mubipartisan civil The book of servant. Daniel is simply 6 stories and 6 prophecies. Bhuku raDaniel dzingori nyaya 6 nemaprophecy But as 6. Katia showed this week, the stories contain prophecy Sezvataurwa naKatia vhiki rino, nyaya idzi and the prophetic Container, chapters contain prophecies. stories. maprophetic chapters aya anocontainawo So we zvakare can mastories. bring 2 chapters together or multiple chapters together. Zvatogona kuunza machapter maviri pamwe chete kana So machapter akawanda we pamwe saw that chete. in Daniel chapter 6, Saka takaona kuti muna Daniel chapter 6 it's the first year of Darius. igore rekutanga raDarius. Daniel 9 is the first year of Darius. Daniel 9 igore rekutanga raDarius. And while we line the stories up as 1, 2, 3, and 4, 5, 6, Apo tichilaina mastori kuti 1, 2, 3 tozoti 4, 5, 6. 4, 5, 6, as shown this week, is about institutions. 4, 5, 6 takazviona vhiki rino kuti ndere We ma-institution. can bring in Daniel 9 into Daniel 6, Togona and Daniel kuunza 9 is about the movement. togona kuunza Daniel chapter 9 muDaniel chapter 6. Daniel chapter 9 iri yezvemovement. So we also know from the line of agriculture Tozivawo zvakare kulaini that we rekuagriculture are not only observers, but that we are Hatisingori- participants. hatisingori vanhu vanoongorora asi tiri And that vatambi. can be shown with Daniel 6 and Daniel 9. Zvogona kuonekwa muna Daniel chapter 6 naDaniel chapter 9. So while in Daniel 6 we see the role of institutions and the civil servants, Muna Daniel 6 tichiona role yema-institutions nema-civil servants. we see the relationship of the movement at that time Tinoona ukama hwemovement panguva through iyoyo what Daniel is experiencing in chapter 9. kuburikidza nezviri kuexperiencwa naDaniel muchapter So at the 9. same time as you have the Sunday law in Daniel chapter 6, Panguva imwe chete yaunenge uine Sunday law muDaniel chapter you see a 6 group of people that have wasted time and have not reviewed and kept up with the studies of Daniel 8. unoona boka revanhu vanenge vakatambisa nguva vasina kudzokorodza They get to Daniel zvidzidzo 9 zvaDaniel and they've got chapter to do 8 some pretty quick catch up voenda kuna Daniel 9 vofanira kutomhanya nekukasika voita catch up because prophecy has been fulfilled. nekuda kuti chiprofita chinenge chazadzikiswa. Jerusalem should be restored Jerusalem yakufanira and everything's a kuristowewa. mess. Zvinhu zvese zvingori makanyaniso. So he has to get on his knees and fulfill
the prayer of Leviticus 26, saka anofanira kupfugama mavhi ake ofufila munamato 'cause here's the waLeviticus problem. 26. So Anoona we bring dambudziko in racho. Daniel 9 into Daniel 6. Saka tounza Daniel 9 muna Daniel chapter We should 6. have a good think of what it's telling us, our situation at the moment. Tofanira kufunganya zvakanyanya kuti iri kutiudza kuti kudii But nesituation once he yedu prays that izvozvi. prayer, Anamata munamato uyu, Gabriel is there to give what is supposed to come next. And what's supposed to come next? Gabriel anopa chinhu chiri kufanira kutevera. Chii chiri kufanira kutevera? An increase of knowledge. Kuwedzerwa kweruzivo. Last question. Mudzi You don't wekupedzisira. want to answer it, or okay. You want to answer it, Terry? Is that Oh, last one? If you don't, I won't show it out. the very last question. Yeah. You don't answer that either. Let's see. Okay. So we're going to ditch the last question. Samvudzi wekupedzisira hausi Over kuzopindurwa. to Terry. Todzokera I kuna was Terry. skipping some of your questions. It felt to me, Kwandiri, to explain it to begin with, given the dynamics of this camp meeting, ndakaona kunge madynamics plan. ecamp meeting ino it seems providential that we should focus on the messages that Elder Terry and Alan have given. zvakaita kunge iprovidence kwandiri kuti taifanira kufokasa pamamessages atakapiwa naElder Terry neaElena. I wasn't trying to avoid anything. Handasingazami It was to kujenga give them mibvunzo an yangu. opportunity Asi ndachida kuti vawane mukana to give an apology and a defense for what they're teaching. vape apology nedefense yezvinhu zvavanenge That was the vachidzidzisa. reason. Ndo yanga iri reason yangu. Do you have an application for Julius Oh. Caesar dying and Augustus taking over? One before, I would I like. skipped one. Oh, okay. Okay, that's right. So she's skipping the Sunday. Okay. Saka ari kujamba Yeah, yeah, uyo. yeah. So, yes. Mune application here yaJulius Caesar achifa Augustus achita take over. So, as noted, Julius Caesar represents a transition from the old republic to the new autocracy. Julius Caesar sezvatakaona anotiratidza transition kubva kune old republic kuenda kunew autocracy. Historians really debate over who was the first dictator, Vehistory vanodhibheta pakuti ndiani aiva dictator Julius or wekutanga, Augustus. Julius kana Augustus. But Julius did take on the title of dictator before his death. Asi Julius akatora title yedictator asati afa. So Julius Caesar's full name is Gaius Julius Caesar. Saka zita raJulius Caesar rizere rinonzi Gaius When he Julius adopted Caesar. Paakaadopta Octavian, Octavian. Octavian took the full name of Gaius Julius Caesar. Octavian akatora zita rizere raGaius Julius And Caesar. then when he became emperor, it became Augustus. Paakazova emperor akazonzi Augustus. So full name Gaius Julius Caesar Augustus. Zita rake rizere Gaius Julius Caesar Augustus. So I think that gives us license to make them the one person. Saka ndofunga kuti zvinotipa license yekuti tivaite munhu one. So I'm not saying that Donald Trump will die and JD Vance will take his place. Handisi kuti Donald Trump achafa, JD Vance otora nzvimbo yake I'm not kwete. making any prediction on that. Haisi prediction yandiri kuita pane We izvozvo have kwete. predicted that Trump is the last president, Takapredicta kuti Trump ndiye president wekupedzisira. but we do have to consider Trumpism. Asi tinofanira kuconsider iya inonzi And Trumpism. as one journalist put it, Trump wants to be the president,
semumwe mujournalist zvaakazvitaura, Trump anoda kuita ndiye He wants to president. stand in front of the crowds and wave the army tanks as they roll past in parade. Anoda kumira pamberi pemacrowds achiona maarmy tanks achipfuura. But think of J.D. Vance as the Prime Minister. Asi fungai J.D. Vance ari saprime minister. So what Trump has created Zvakagadzirwa naTrump is a party that's bigger than himself. ipati yakakura And there are a lot of iye people pachezvake. more ideologically committed than what he is. Kune vamwe vanhu vatori committed panyaya dze-ideology than iye Trump zvaari. So that is what I was trying to get across in comparing Julius Caesar to Augustus. Saka ndo zvandaida kuburitsa pandaicompare Julius Caesar naAugustus. I could say the whole, in their entirety, they represent Trumpism. Kuti vese zvizere vanomiririra iyo yatiri kuti Trumpism. And the Augustus part will bring in the morality laws. Part yaAugustus ndo inozounza nyaya dzemorality. Carry on. Yeah. Oh, really? Sorry. I'm going to speak in a minute. Okay. I would like to know if the Sunday law she was talking about is for everybody else, the rest of the world, or for the 144,000. And if it's for the 144,000, does that mean that we're done with the fractals? Ndoda kuziva kuti Sunday law yangu achitaura ndeye munhu wese here kana kuti ndeye 144,000. Kana iri 144,000 tapedza here nezvemafractals. So we know with the line of Acts 27 Saka tinoziva kuline raActs that 27 when you get to Sunday law, you're at the end of that line, kuti kana wasvika paSunday law wasvika the fifth pamagumo line of eline iroro. institutions. Line rechishanu remainstitution. That Sunday law, it still lines up with the Sunday law of the 144,000. Sunday law iyoyo inongoline up neSunday law So that Sunday law is still a 144,000. test for the body of God's people. Saka Sunday law iyoyo inenge ichingori test yevanhu vaMwari. So Sunday law is a test. Saka Sunday law itest It applies to the movement, inoaplya the kumovement 144,000. It 144,000. applies to the world Inoaplya kunyika as they watch the events and make life, make decisions. apo vanoona maevents vachiita sarudzo. We are at the close of probation of the Nethinims. Paclose of So probation we still have a fractal. Saka tichiri nefractal. Not all the fractals are finished because the line of the Nethinims is still in existence. Haasi maline ese anenge apera nekuti line remanethinims richiripo. But it is their close of probation. Asi ndokuvharwa kwemutsa wavo. And one more. I answered that yesterday. Oh, could you just do it again? No, I missed it. Do you think that Exeter is May 30? Munofunga here Because kuti Exeter is the midnight cry and Samuel May Snow 30. taught twice in the message, nekuti Exeter like you midnight did cry. in April and May. Okay, munofunga here kuti Exeter May 30 nekuti Exeter midnight cry pana Samuel Snow zvaakadzidzisa message kaviri. Sezvamakaita muna April nemuna May. I presented on the Sunday law in Fiji in April. Ndakapresenta paSunday law kuFiji. We didn't have Zoom capability, so nothing was recorded. Tatisina capability yeZoom saka hapana chakarekodwa. On returning home, those presentations were repeated on May 30 and 31. Patakadzoka kumba mapresentation ayakadzokorodzwa May 30 na 31. And then uploaded accordingly. Kwakuzouploadwawo zvakadaro.
The following Sabbath, Brendan Bennett, one of our TMW members, sabata raitevera Brendan Bennett umwe we-TMW as an ministry introduction to member his yedu, Sabbath study on the shaking, seintroduction yechidzidzo chake chesabata chaaita shared with our cheshaking. members that he believed that those May 30 presentations was fulfilling Exeter. Akashare nemamembers kuti aitenda kuti mapresentation iwayo aMay 30 aifulfilla Exeter. That time was being given in advance of the Sunday law. Kuti time yaipuwa pamberi peSunday law isati yasvika. That matched up with the external events of the day. Zvaimechesa nema-external events That ezuva was iroro. the conviction of Donald Trump. Ndo yanga iri conviction yaDonald Trump. All those presentations have been on the internet since May. Kuti mapresentation ese yanga aripo painternet And kubva muna on May. the public forum. Zvakare anga aripo papublic forum. Your answer yesterday, was it just yes to that? Mindiro yenyu And then you inesoro asked me yangoti to hongo here. elaborate. Okay. Imukanditi So it's jekese. yes. Saka kuti It's hongo. yes. Saka Well, kuti hongo. I'm forced into the position Inini ndinomanikidzirwa kuenda paposition where I was saying that I am suggesting pandaitaura ndichiti ndiri that Sunday kusuggesta law is the Republican National Convention in July, Sunday law ndiyo Republican National Convention yemuna July, and I need to take away that word suggesting. kuti ndofana kubvisa varayiro rekuti And ndiri if I do kusuggesta. that, then I Ndikazviita have to izvozvo, accept that May 30 is Exeter. then ndofana kugamuchira kuti May 30 iExeter. Hope we will get the import of that. Ndovimba kuti tinoona kukosha kwazvo The izvi, significance of that. Hope we all understand the significance of that. kuti tonzwisisa significance yeizvozvo, tinoinzwisisa. A moment ago, Chinguva that's all her chafura questions. She's finished. apedza mibvunzo yake, I did a little diagram here about the 6th and 7th kingdom. ndaita diagram ye6th ne7th Just want to kingdom. clarify. Ndoda kungojekesa. I didn't indicate where July was on that line. Handina kunyora kuti July yanga iri papi It was a paline apa. conceptual defense or answer to Curtis's question. Yairi defense yekuti vanhu vaone kana kuti minduro Sorry, someone's yemubvunzo question. waCurtis kana kuti It wemumwe looks like munhu Curtis. anoratidzika kunge It Curtis. wasn't him. Anga asiri iye. So I just want to make that clear. Ndoda kungojekesa izvi. I didn't define on that picture where July would be. That would be for Elder Terry to do. Handina kudefina kuti papicture iyi July inenge iri papi, Elder Terry's zvinenge placing it zviri here. Elder Terry kuti vazvinyore. Elder And Terry her vari comments kuisa before were about the build up to that history here. macomments avo anga ari think. ebuild up yenhoroondo iyi. Ndofunga. I want to clarify that point. Ndoda kungojekesa pfungwa iyoyo. Yesterday, someone asked a question about the vows. Nezuro pane munhu akabvunza mubvunzo maererano So I nemavhao. just want to make a clarification. Ndada kungojekesa. The question said, Mubvunzo wanga uri kuti will the vows be revised to reflect our current practices? mavhaus achareviswa here kuti areflecte mapractices atiri kuita izvezvi. I just want to read that. It's the last sentence. Iyi sentence yekupedzisira. And I said, no, Ndikati I kwete. didn't want to leave the impression Ndaisada kusiya paine impression that the vows aren't going to get changed. yekunge tiri kuti And when I mavhaus say haasi the kuzochinja. vows, Ndichati we're mavhaus talking about the reformed vows. tiri kutaura nemavhaus ereform. I mentioned, I think yesterday, the difficulty about changing vows. Nezuro ndakataura kuoma kwazvakaita maererano nekuchinja kwemavhaus. I think it was yesterday. Ndofunga kuti ndine zuro. That it's not my decision to do that. Haisi decision yangu. We'll call it a consensus or a committee, Tichaiti mvumirano kana kuti leadership committee. team. Team yevatungamiriri. But separate to that, Zvosiyana naizvozvo,
I want to be as transparent as I can. ndoda kungoti zvinge zvakajeka So I have nepandinogona napo a vote in that process. kuti ndinewo vote And often I process take iyoyo. the role as a chairperson or coordinator. Kazhinji ndinotora role sachairperson kana coordinator. It seems to me Kwandiri zvinoita sekunge unreasonable hazviri to unreasonable go to God's word, kuenda kushoko raMwari, spirit of prophecy, mweya yechiprofita, and to undo explicit, clear, black and white statements tobva tabvisa mastatements ari black and white without ari a pachena reasonable argument. tisina argument iri reasonable. I'm not going to say it's the only time, Handisi kuzotaura kuti ndiyo but yega it doesn't nguva, happen often. asi hazvigari In zvichiitika. 2019, I think it 2019 was mentioned in the ordination service, ndofunga kuti think. zvakataurwa musevhisi yeordination something about wearing pantaloons, trousers. chimwe chinhu maererano So in nekupfeka Germany, mapants kana matrauser. a statement was kuGermany made kutaura kwakaitika that women are now required to wear trousers. kwekuti vadzimai Not forever. vakurikwayiwa kupfeka matrauser, And kwete there was zvachose. no biblical, theological argument given. Pasina argument yemubhaibheri kana yetheology So that was, I'm yakapiwa. going to say August, I think. Mamuri naAugust ndofunga. So 5 months later, I think, Mwedzi the 5 biblical yaizotevera defense of ndofunga that position was given to the movement defense yemubhaibheri yeposition iyoyo yakazopuwa kumovement in Uganda. kuUganda. And I'm saying it's rare for that to happen. Ndokuti zviri rare kuti zvinhu zviitike. So I want us to just understand the point I'm making. Ndoda kuti munzwisise pfungwa yatiri kutaura. We can't change vows Hatigoni kushandura mavows because our practices change, nokuda kwekuti mapractices which to edu me sounds like achishanduka. because I want to. Kwandiri zvoita sekunge nekuti ndinenge ndichingoda kudaro. Me personally, Inini personally I'm willing to engage in a process of changing the reform vows ndiri willing mukuengenja muprocess with yekuchinja some kind of mareform methodology vows that Tine. bolsters that change or defends that change. tiine methodology inotikwanisa kuti tiite Not just shanduko because I iyoyo like kana drinking coffee. inozvidefend. Kwete nekungoti ndinofarira kungomwa We need kofi. better arguments than that. Tinofanira kunge tine maarguments ari nani So- izvozvo. Just because someone likes watching television or going to the cinema, Saka nokuda kungoti munhu anofarira kuona TV kana kuenda kucinema, and I would say we all do it, ndongoti tese is not an ngatizviite. argument in my tinozviita. mind Haisi argument mupfungwa mangu that I can put my name to yandinogona kuisawo zita rangu pairi in order to change the vow. kuti ndigone So what kushandura I want to mavows. do Zvandoda kuti tiite is to give some kind of parabolic method reason to do that. kupa imwe mhando yemethod kana reason yemaparables yekuti tikwanise If kuita people izvozvo. find that they're not good arguments, then they wouldn't get changed. Kana vanhu vakaona kuti aya maarguments haasi akanaka then hatishanduri. Me personally, as a teacher, Inini personally began semudzidzisi to do that work publicly basa iri ndakatanga kuriita pachena in Slovakia. kuSlovakia. And I just briefly touched on the subject of coffee Ndakangobata muchidimbu panhau to yekofi explain how we might go about changing that vow. kuti tinogona kufamba sei Or that portion of kushandura that vhau vow. iroro kana kuti portion And once you do chitangu it on chevhau 2 or iroro. 3 subjects or items, Wazviita pamaitems kana masubjects matatu kana you know mana it's an established truth. unobva waziva kuti itruth essentially all the- yaestablishwa. If you can find it in 2 or 3 places in one vow, all the other 3 vows will just topple. Ukazviona munzvimbo nhatu kana 2 So I hope that mavhows ese answers that anobva question. angopidiguka. Ndofunga kuti zvinobetsera kupindura I want to mubvunzo iwoyo. address the subject now. Ndakuda kuadresa It's subject. not a question that I've received Hausi explicitly. mubvunzo wandawana zviri pachena. So there are many people in the movement, Kuna vanhu vakawanda vari mumovement, a number of people in the movement manhamba evanhu who had, movement the number is less than many, yes, who have heard that
one of our members, Pedro from Uruguay, vakanzwa kuti umwe wememba yedu Pedro anokubva kuUruguay has a study, ane chidzidzo like Elder Terry has a study, sezvakangoita Elder Terry Alan ane has a chidzidzo, study. Elena ane chidzidzo, He too has a study iyewo zvakare ane about the chidzidzo Sunday law. maererano neSunday He's law. been studying this subject for over a year, I think. Anga ari kudzidza chidzidzo ichi kwegore kana kuti pfuurei. The more he sees events unfolding, Zvaari kuramba achiona zviitiko zvichiramba the more he zvichiitika, researches his understanding of his message, his study, paari kuramba achirisecha kunzwisisa kwake kwemeseji yake the more nechidzidzo confidence he chake, has in it. confidence yake yabva yawedzera mairi. So there have been members who have looked at his study Pane mamembers vakatarisa chidzidzo chake and find light in that study, vakaona chiedza have asked me muchidzidzo ichi vakandikumbira why I am blocking that study or not allowing it to be heard in public. vachifunza kuti koseiko ndiri kubhuloka chidzidzo ichi kana ndisina kuchitendedza kuti chinzwikwe And mupublic. that action or behavior on my part Action iyi kana behavior iyi has been papati yangu juxtaposed yakajuxtapozwa against my action, my behavior in relation to Elder Terry's study. neaction yangu nebehavior yangu kuchidzidzo chaElder Without Terry. going into the details, Tisingapindi I muri believe I treated madetails, both studies equally, ndinotenda kuti ndakatrita zvidzidzo and yet zviviri people are zvakaenzana, unsatisfied. asi vanhu havana kugutsikana. I want to add one point. Ndoda kuwedzera pfungwa imwe chete. I hope people don't see this as favoritism. Ndinovimba kuti vanhu havazvioni sekufevhera. In our movement, Mumovement medu we have people with 5 talents, 2 talents, and 1 talent. tine vanhu vane matarenda mashanu, 1, Just change the word talent to teaching ability. 2. Chingochinjai kuti talent kuti We have iability good yekudzidzisa. teachers, Tine madzidzisi vakanaka, average teachers, vadzidzisi vari average, and novice teachers or beginner teachers. nevadzidzisi vachangotanga. I know almost all the teachers in the movement. It's my Vadzidzisi job vese to. vemovement ndinovaziva nekuti basa rangu kuti And ndivaziva. having spoken to several, Ndataura nevakawanda vavo, I've called them 5 talent teachers ndichavadaidza ndichiti 5 talent teachers, about Pedro's studies. maererano nezvidzidzo zvaPedro. They have concerns with his study. Vane maconcerns maererano nechidzidzo chake. Based upon their concerns, Maererano nemaconcerns avo my limited understanding of what he is teaching, nekunzwisisa kwangu kuri limited I maererano have nezvaari felt it's kudzidzisa, not I have not felt compelled handina kunzwa ndichisundwa or that I have an obligation kana kuti to ndine promote his obligation study. yekupromota chidzidzo I just chake. let Providence do its work. Ndangosiya Providence ichiita basa rayo. In recent times, Munguva the only dzechimanje manje study I have aided and abetted, which means promoted or uplifted, if you like, chidzidzo chega chandakabetseredza kana chandakasumudzira is Elena's study. chidzidzo I've chaElena. never done that with Elder Terry's study. Handambozviita nechidzidzo chaElder Terry. This is a world of inequality. Iyi inyika ine He kusaenzana. speaks English and she's an elder, Havanotaura and chirungu she- uye ndielder has her own camera, uye vane kamera and yavo. Pedro has none of those things. Pedro haana zvinhu zvese izvo. And that's what you're seeing. Ndo zvamuri kuona. You're seeing the reality of inequality being played out. Muri kuona reality yekusaenzana ichiratidzika. And people are demanding equity. Vanhu vari kuti ngakuvei Not equality. equity kwete equality. So despite the reservations about his study, Saka zvisinei nemareservations nechidzidzo chake, the leadership of this movement have agreed. utungamiriri hwemovement We haven't ino approached Pedro yet. vakabvumirana. Hatisati taapproacha Pedro. But if he's available, Asi kana dei anga the aripo next week, next week, this coming Sabbath,
sabata rinotevera iri the offer is open ofa iripo for him to teach kuti agone on kudzidzisa the UK fellowship platform. pafellowship platform yeve kuuk. If there's an interest, Kana paine it interest will be bilingual. inenge iri bilingual. Everybody will be invited to join in to that study if they desire, Munhu wese anogona kuinvitwa kuti ajoine muchidzidzo ichi kana which is achishuvira. something that we've never done before. Chinova chinhu chatisati takamboita. Even Eleanor's study didn't have that level of assistance. Kunyangwe zvidzidzo zvaElena He hazvina taught on kuwana her own rutsigiro platform rwakafanana nairworwo. Akadzidzisa to her paplatform yake members, ega and kumamembers then it was ake then it was uploaded to the internet. kwakuzouploadwa kuintaneti. So to try and be equitable, Saka kuzama kuti tiite equity we're going to try to offer that assistance, or we're going to make that offer to Pedro, tichagona kuita ofa iyi and kuna not just Pedro, make it to the UK group, not just in English, kwete kungoita kuboka rekuuk, kwete muchirungu chete, but it would be a movement-wide participation. asi ichange iri participation yemovement yese pasitenderere. Not yet determined how long the study will be Hasati anyatsoona kuti chidzidzo ichi chinge or chakareba the sei timing, kana kuti nguva but it yacho won't be ndeipi, a normal early morning presentation, asi inenge isiri chidzidzo chemangwanani so we can ngwanani, catch people in the Americas kuti tigonewo kubatawo vanhu vari kumaamerica's and try to allow people in Africa to also join in. todawo kuti vanhu vari kuafrica vakwanisewo kujoina. It won't just be him presenting. Haasiri ega anenge There'll achipresenta, be a time it'll be either interactive or at the end of the presentation, inogona kunge iri interactive kana kuti kwekupedzisira we'll kwepresentation allow experienced teachers to question him live. tichabvumidza mateachers vane experience kuti vamubvunze mibvunzo live. So those people who had concerns, Vanhu ivava vanga vaine I hope it maconcerns, meets your expectations. ndoimba kuti zvinosangana It's nemaexpectations before enyu. the US elections, Maelections eUS anenge asati asvika, because that seemed important to the people who have approached me. nekuti zvakaita kunge zvakakosha kuvanhu vakauya kwandiri. If you have any questions here Kana muine mibvunzo pano about that, I'm not nemaererano sure even if naizvozvo, Pedro's in the room. handitombozivi kuti I think he Pedro left. arimo That's here, right. ndofunga atoenda. If you have any questions, quick ones, I can answer them now. Kana muine mibvunzo inokasira ndogona Otherwise, kupindura the izvezvi. machinery will begin to put into action, Otherwise zvinotanga and kutoiswa the muaction. time and all the details will be put online. Time nemadetails zvinozoiswa online. So I hope that people feel that's fair and reasonable. Ndovimba kuti vanhu vanoona kuti zviri fair uye zviri reasonable. Okay. We have run out of time, and I didn't do that deliberately. Tapererwa nenguva, I handina know I kuzviita had many nebwoni. questions, Ndoziva kuti hatine mibvunzo but I wanted to yakawanda. give priority to, I think, what people who are here genuinely understand as two significant messages. Ndachida kupa mukana kune zvanga chida kunzwiswa nevanhu zviri genuine. Mamessages ari two ari significant. I've had other questions about consensus, Ndamboita mimwe mibvunzo yezveconsensus. somehow or another we could get these messages to join together Yekuti pamwe mameseji anogona kuzobatanidzwa here neimwe and nzira we can be in unity. kuti tigovawo Guess mukubatana. time will tell. Ndofunga kuti nguva But at the ichatiratidza. moment, Asi panguva we ino have two different models tine mamodel maviri about the akasiyana time in which we're living. maererano nenguva yatikurarama And mairi. that's just the reality of the situation we live in. Ndo reality yesituation yatikurarama mairi. I don't see anything particularly negative about that, to be Handivoni honest. chinhu chiri negative maererano nazvo kana ndichitaura ndiri honest. I'm happy to close now. Ndinofara kuti tivhare Are there any izvezvi. final logistical things we need to discuss? Pane zvimwe zviri No. final here zvemalogistical Okay, zvinoda we're kutaurwa. tied. So Kwete. the conference begins tomorrow. Conference inotanga mangwana. A number of us are going to be here. Vakati wandei vedu vanenge varipo So pano. it's going to go online. But Saka we're going to ichaenda begin the online. conference at 11 a.m. Asi conference ichatanga So those who are 11 staying AM. can have a line.
or at least have a restful morning. saka vari kusara vanozovawo nemangwanani ese. Let's close with prayer. If we're are we okay to close with prayer? Zvakanaka here kuti tivhare nemunamato. Okay. God of heaven, Mwari wekudenga, we are coming to a close apo taakusvika pakuvhara regarding this international camp meeting. maererano necamp meeting iyi iri It's international. been such a blessing Chikomborero chachiripo to be able to meet together chekugona kusangana pamwe chete from every part of the sea. kubva kune mapoka ese We enyanza. thank you for the many blessings, Tinokutendai nezvikomborero and zvakawanda. thank you for the messages we received. Zvakare tinokutendai nezvimwe mamwe We messages ask and pray atagamuchira. for your guidance, Tinokumbira nekunamatira kutungamirirwa nemi, particularly in the time in which we live. nyanye munguva yatiri kurarama iyi. Lord, this is our aim, Mwari, iri ndiro donzvo redu, to meet you soon. kusangana nemi. Let our Nekukasika. unity be shown, Itai kuti kubatana kwedu kuratidziwe and let our light shine. uye chiedza chedu chipenye. I want to praise you Ndoda for kukurumbidzai all everything that you have done for us during the week. nezvinhu zvese zvamakatiitira pakati pevhiki. And I pray Ndonamatawo for travel zvakare mercies kumatraveling mercies as those for those who are going to depart. kuna vachatisiya. And also, Zvakare may your Holy Spirit dei mweya wenyu mutsvene be with those waingava neavo who will be in the leadership conference. vanenge vari muconference This is yevatungamiri. my prayer Munamato in wangu Jesus' name. muzita Amen. raJesu.